Eh, zviri sei madzibaba? Eh, makasimba here vakuru? Hai, takasimba. Ah, tiri right. Tadzoka futi muzuva ranhasi nenyaya yeinterview yedu yelast time iyi. Tisu wamakambotaura navo pamusoro penyaya yenyu yekuwanikidzwa nemukadzi wemunhu kwamakaita. Mushure mekunge taita interview iye madzibaba, taposta kusocial media kumaplatforms afanana neFacebook, TikTok, eh, YouTube. Takaona veruzhinji vachioposa kupikisa zvinhu zvamaizvisapota imi zvamaizvidefenda muchiona kunge zviri right saka munoti kudii nazvo because veruzhinji vaiti zvamakaita hazvina kunaka one kutorara nemukadzi wemunhu kwamaiita two kuchizomusiya mushure mekunge mamuparadzira musha wake hazvina kunaka vamwe vari kuti dai makamutora mukadzi uyu makamuita wenyu saka munoti kudii nazvo madzibaba Ya, ndingangoti paya paya ndandakataura kuti ini mukadzi ndiri kumusira kuti ndinenge ndaroora hure, ndo zvandakamusiya, ndakaramba kuroora hure. Ndingangoti paya paya ndo chinhu chaicho chandakaramba paya. Handina kuramba mukadzi. Hamuna kuramba mukadzi ne muchiti ihure mukadzi uyu. Uya uya zvazvo. Zvakangoita sekuita kuti zvakuratidza kuti mukadzi akuita hure manje. Asi zvandingakwanisa kuita ndingakwanisa kuvimbisa kucommunity kuti ndingoriwo madzibaba but ndingoriwo munhu wenyama. So ndingori munhu wenyama ka ndinototadzawo, ndakatopa kutoita zvinhu zviya zvandakatoisawo chipiyaniso ndasvika kumba. Saka munoti kudii nazvo zvekutora mukadzi izvi zviri kutaurwa neveruzhinji kuti torai munhu makaparadzira musha momusiya futi, saka ndochanga chiri chinangwa chenyu here chekuda kupunza musha womunhu? Handingati changa chiri chinangwa, asi kuti ndiratidze kuti handina kufarawo nazvo, ndingakwanisa hangu kuti kumhuri yeZimbabwe community yese ndokumbira ruregerero, ndobva ndatanga kutsvaga futi kana mumwe mukadzi wemunhu, asi ndenda kuda wakati kana kuti munhu anenge abhodhoka akanaka, kana ane chocolate skin, kana munhu angototsvukeiwo asina kunyanyosviba, ndichafarira vanhu vatema tema. Akangoitawo mupfupi asina kunyanya kureba futi, angori pakati nepakati, akanaka nema Manje vanhu havachakutembeika madzibaba, vanongoti muchangovasiya futi sezvamakaita uyu. Apa ndaida kuti nditaure ndipe chivimbiso changu chekuti kana pane mukadzi wemunhu akare aripo anokwanisa kudanana neni, akati tsvukeiwo, ane bhodhi yakanakawo, mukadzi akanakawo, angori nemurume chero anoenda kubasa chero asingaendi kana kubasa, zvekuti ndinovimbisa mhuri yeZimbabwe kuti ndikadana nemukadzi wemunhu iyeye, musi waanobatwa iye, kana tikabatwa futi tiri tese, uye handichamurasisi, ndinomutora hangu mukadzi wemunhu iyeye ndichishingirira. Saka apa ndaikumbirawo, sezvo kanga kari kekutanga, mhuri yeZimbabwe yongondiregererawo. Mo muri kukumbira ruregerero? Ya, ndeivimbisa kuti izvezvi ndikadana nemukadzi wemunhu futi handichazviita zvandakaita zvekuti patakabatikidzwa nemurume wake ndakamusiya, uyu nende akutongomutora. Saka imi chamunotongokwanisa kana chamunoda ndechingodanana nemukadzi wevanhu vasiri vasikana vakazara vane mvana dzakazara idzi munyika hamudzioni? Zvinonetsa manje mukuru ndezvekuti kuti nditange kupfimba munhu wandisati ndakamboti ndoto munhu musikana handisati ndaziva kuti munhu pamwe asati atombopfimbwa zveupenyu hwake hwese, hapana munhu akabvira akambomunyenga, so unogona kutanga munhu asingatombozivi kuti kunyengwa kwacho kuita sei. So ndichizoshingirira hangu munhu anenge amukadzi wemunhu, munhu anenge akutoziva kuti ndogona kungotoita kana masaini, togona kuzotopedzisira takutotaura zvinhu. Oh, munoda vanhu vane experience. Handie ndeitira kutsvagawo munhu wandine shuwa kuti anonzwisisa zvandinotaura. Vasikana havawanzonzwisisa, especially Ndoka experience yatiri kutaura, 2000. Vane experience dzemba. Handofunga mhuri yeZimbabwe yakunzwai madzibaba kuti mukumbira ruregerero. Hatizive, tichazonzwawo comment section kuti vachakuregererai here kana kuti vachati chii. Ndofunga vakunzwai. Tokushuvirai rombo rakanaka rekuti muwane kayellow bone kana kachocolate skin kamuri kuda, kane kabody kakanaka. Ndofunga varipo vakakumirirai madzibaba. Ndatenda, ndisangu zvipiyaniso zvitatu. Ya, tatenda madzibaba. Nderenyu energy drink. Makutoenda neenergy drink madzibaba? Nderenyu. Eh, nderangu. Okay, sorry. Ndomboti ndombomwa. Hai, inwai yenyu madzibaba. Ndakuenda hangu. Hai, tatenda madzibaba.